mamuka sei ikoko kwamuri mose nyika yeZimbabwe, muri yeZimbabwe? Ayo mangwanana ano nyasha dzashe ngadzikuitirei zvakanaka, muchengetwe nashe. Tenzi aramba ari kuvhumbamirai nemapapiro engirozi dzake mwaka nemazuva tichirarama pamusoro pepasi. Taona vazhinji mangwanana ano vanga vachifona vachingoti vachisenda mameseji vachindibvunza kuti takanzwa kuti vachiwenga vakaita tsaona nezuro vakaparara. Aya sandizvo, imanyepo iwayo. Musaite waridhi, musanetseke, vachiwenga vari very safe, vari right. Havana kufa semakuhwa muri kutaurwa. Havasi kuzofa nekuti Mwari ane chinangwa navo. Mwari ane basa ravari kuti haasa vasati vapedza. Saka unoziva kuti pavava kuzoenda ndepapi, vakuenda pazana zvino. Saka zvanamudha vachipanana mazita asina basa kuMidrand ikoko, achinzi anonzi touch bomba kana kuti Ferrari zvakati zvisina nebasa rese zvezvezvi. Hazvityise gudo guru kuenda kuMidrand. Funga kuti gudo guru ringatye chiherenge namudha kuenda kukuningi. Former army general, munhu akadyiswa muchetura naMary akararama, Mwari akati hazvigone kuti murume uyu aparare. Saka hapana zvavanomita. Nozuro vakawandisa masikafa avo mumotokari vose, kusvika zviri very legendary kudaro. Ko kana muri varume makadii kupfeka? Ko kana muri varume makadii kuita maslogani enyu ese ekuti pasi ne2030? Hamuone kuti mahumbwe emhando yepamusoro iwayo? Havana mano ana mudhava nana chiherenge nana matuka wake. Havana dhiri, havana zvavanovaita varume vaya, ana sanyatwa vaya nani. Inyanzvi dzedzi varume vaya. Ati mazvona mwarwi wehondo havagone kuitiswa mahumbwe aya nemacivilians. That's why muchiona kuti vamwe vachiwenga vakangobuda pachena vakati no, pasi nezvigananda. Zvigananda ndiani? Ndiwo ana wikino uchibva ivava. Ukaona sviba worldwide yese akutozikanwa kuti imbavha. NekuSouth Africa kwese kuno ezvo vana vatori very worried. Vakutotaura kuti varida kutomacha futi kuno kuSouth Africa kwacho, kuenda kuembassy. So vachimacha pamusoro paiye wikino uchibva nekuba kwaari kuita mari. Saka mangwanana ano vana veZimbabwe batanai. Hazvina kunaka kuti mucreate maplatform ekuswera muchingoti pasina nhingi. Asi hapana pamunomboti pasina Mnangagwa. Munoskerera muchingoti nhingi ndiye akaipa, nhingi ndiye azodai. Siyanai nazvo izvozvo. Haugone kukwira pamusoro kuburikidza nekutsikirira vamwe. Vese vakakwira pamusoro nekutsikirira vamwe vakazvambuka. The same ED zvaakaita zvekuda kukwira nekuuraya mageneral, zvekuda kukwira nekuuraya ana mujuru. Zvino ndiye akudonha manje. Hapana kwaachaenda murumo. Haasisiri president kuti akazvitaura kudhara. Ndichidai handimuzvonde. Ndotomufarira nekuti kana ndichitomuona ndibaba wangu. Ati mazvona. But ndiri kuvenga hunhu huri paari hune ropa mumaoko. Ndiri kuvenga kubata kwaari kuita vana veZimbabwe rafu. Ndiri kuvenga kucapture kwaaita judiciary. Ndiri kuvenga kusunga kwaari kuita vanhu vanomupikisa vasingadi zvaanoda. Saka ingaite nyika yakaita zvaunoda chete ndezvinoitwa. Saka mazwi angu mangwanana ano, senyika batanai. Because as long we are divided, we fall. Nyika haivakwe nekuzondana. Maplatform ese, machannel ese amakagadzira. Let's preach unity. Hamuna chamunorwira. That's the reason why Zimbabwe tapatara. Nenyaya yekuti hatina kubatana. Uyo akaronga charonga, mumwe anoda kutoti ngaadonhere pasi nekuti akabudirira zvino zvazonzi iye ndiye akapenga. Nyamba nawo haisi ma-individual. Now, theme yatakatarisa now, this is a national issue. Kuti tiprotect constitution yedu. Saka kubatana chete ndo kunosaka kuti tiende mberi. Unoziva dai takabatana senyika, hataizombofa takaita tumapato twakawandisa kudaro so. Ani mazona taingoita kana Zimbabwe yese mapato kana matatu chete kana mana. Togadzira kana tichiita unity. Ezvinozvi tiri divided. Muri kuona regime
chayakagona ine zvinhu zvitatu zvayakakwanisa kudyara matiri. Animaona ka kuti irambe ichisurvive. Chekutanga kuti pinza fiye. Saka isusu tinozopedzisira takuti uyu anobva atiza akananga nepapa uyu atiza nekuti tinenge tisina kubatana. Ndo imwe weapon yavari kushandisa yekuti pinza fiye. Animaona ka chechipiri imwe weapon yavari kushandisa zvakare ndeyekuba mari yenyika vogova rich. Imimi muchida kuti nyika igadzirisike munenge musina mari. Kana makada kuti muite chamuda kuita munenge musina mari. Hamugone kuzobatana. Tasimone vakubribe mari yacho vanonokubira yeye. Ndiye vanene papasta. Anotungamira anenge aine vanhu. Kuitira kuti kana akuenda pamberi pechechi achiparidza. Animaona haachataura chokwadi. Akutaura zvinoda munhu angagwa nekuti is dancing for supper. Akutaura zvinhu zvakanakira munhu ampa mari yekupedza chechi yake. Akutaura haachataura izwi rinobva kuna Mwari. Haachatedzera Bhaibheri shoko raMwari. Akuparidza mazwi ekupreza munhu akamupa motikari yaari kudhiraivha. Imimi vanhu nekupusa zviri very legendary. Moteerera shoko iroro riri kubva kumuprofita anozvita anonzwa Mwari asi achidhiraivha motikari ine misodzi yevana veZimbabwe. Shuwa here ungatoti uri muprofita waMwari kana mufundisi waMwari anotaura naMwari uchitambira motikari yako kine chivhayo. Shuwa here zviriko here? Never. So ngatibatanei. Struggle iyi haisi yemunhu. Struggle iyi haisi yeZANU-PF. Struggle iyi ndeye vana veZimbabwe, ndeyedu tose. That's why mengoona kuti tichiti vakomana chinhu ndechenyu ngatifaite. Varume chinhu nhasi hatisi kumbofa takadzoka kumashure. So let's stand together and be counted. Mumwe nemumwe ita pako paunoita. Izvo usikara uchiti ninge ndiye akaipa, ninge ndiye azoda, ninge hapana munhu akabatwa muromo kuti utaure zvaunofunga pamusoro penyika iyi. Hapana munhu akabatwa mbira dzako ndokunziwa haufani kutaura. Iwe kana uchiona kuti iwe unokwanisa kutaura, vamwe isusu kutaura ikoko ndokwatosaka titsvagirwe nyaya. Animazoona ka kana nekwataigara vamwe takatobva nenyaya yekuda kuurayiwa nerejimu yaMnangagwa vachingotitumira vanhu vachingodi. Mushure mekunge vada kunditenga nemari vatumira vanhu vakatumira, ini ndakaramba kuti nditambire mari iyoyo. Vakabva vazoenda kumusha kwangu vakaenda vakanotyisidzira tete vangu vakavatorera foni vachida kuona kuti tete vangu ndinotaura navo here bozi ndovari kumusha. Vachida kuti ndinotaura navo here ndiye nchiti kudii, vakabvudha foni iye zvechisimba vane motikari dzeblack vane vatatu. Ndobva vatarisa information vabva vashayiwa. Vaona kuti ini 1 havasi kwanisa kundibata, 2 ndaramba kutambira mari. Vakati henaro rega timugadzirire nyaya. Saka kwakuchindipomera mhosva yandisingazive. Handimazoona ka vakomana vaitotuma zvaitonzi kana makamubata urayai. Saka ndopaunoona kuti vamwe vanhu vanotora this struggle as a joke. Makatarisa nekubhombwa kwaita imba yaGeza yemumwe munhu achiri kungozvitora sejoko. VaGeza vaitsvagwa nevanhu vanga vane instruction to kill, vamwe vanhu vachiri kungozvitora sejoko. Hapana kwatinoenda as long tiine jealous. Jealous is very dangerous. Time yatakatarisana haisi yekurwera rutwe zvigaro. Some of us hatitori nei nazvo izvozvo zvezvigaro. Chatiri kungoda ndechoti vana veZimbabwe vararamawo zvakanaka. Munhu nemunhu kana ukada kukwanisa kuenda kunoshandawo uchizviitira zvinhu zvako, uchizviitira mabhizinesi ako, unokwanisa kusustain mabhizinesi ugokwirira, ukukwanisa kuraramisa mhuri. Ana amai vasacheme vana vadiki nemadzitateguru nevakaenda kuhondo kurwira hondo vagorarama zvakanaka vasina misodzi pamatama. That is all what we want. Zvokuzonzi nyoka yemabhunu anzi ari kuda kuita chairman. Haiwa, ndinoziva kuti vamwe ndozvamaa kutivengera. Handina kana pfungwa idzodzo, handina sekunzi hanzi ndiite chairman. Handisi kuda kuita chairman. Handisi kuda kuita chairman. Handisitomborimo kana mupfungwa mangu izvozvo. So tinogona kuvengana zvedu vana vanyamunhu. Ngatibatanei kubva kunana Chamisa ana Job Skara. Job Skara, iwe tinoziva uri murume. Uri kutya here rejimu? Wanyararirei manje? Uri kutya here rejimu? Kungotaura kuti Mnangagwa ngaaende atadza, izvozvo ndizvo zvauri kutya naye Job Skara. Kubva wanyarara kudaro wakatyiswa. Saka kurova kuti paukavharirwa paye wakatyiswa sterekere. Tinokuziva uri hero. You are one of our hero, but why are you quiet? Biti akataura zvake. Biti you are a star. Mese tinoziva kuti muri vanhu vatinotoziva kuti munomira nechokwadi. Tiri vana vanyamunhu kupesana
nekupomerana mhaka dzisipo nekuzorana madhaka hazvina kwazvinotiendesa. Ngatibatanei tose, ana Morgan Komichi, ivana Kichamisa ivavo, tese senyika, we are one family. Tinozonderaniraiko? Kuri kuda kutsvaga mbiri here? Varume, tese tingapere kuita mapresident here zvamunoona takadai. Vamwoka vanoita mapresident, vamwe moitawo maminista. Andi mazoona, vamwe moita madhokota, vamwe moitawo chi. Mese manje makada kupera kuti ari pano arikuda kuita president. Na ningo santi ndoita president. Aiwa, nyika aivakwe nekudaro. At the end of the day, chatiri kuda kuti tiite inyaya yekuvaka nyika. Haizi nyaya yekutsvaga mbiri kana yoda kufadza homwe dzedu. Ngatibatanei senyika. Ngativake nyika yedu izere nekubatana. Tinonzwa mamwe machanel vachiparidza tribalism ikoko, mabwidi, zvakati ndo type dzevanhu vatisiri kuda muZimbabwe idzodzo. Tiri kuda vanhu vanopreacha unity, vanhu vanotaura kubatana kubva kuZANU-PF. Kana iwe uri weCCC wakaona mwana weZANU-PF aufani kumuzvonda. Ndinonzwa vamwewo zvakare vanoparidza hatred mumagroups. As long munhu achibva kuZANU-PF, akaipa. Imi, zvaunoona nyika yakadai so vanhu vese vamunoona kubva kuna Tsvangirai vakabva kuZANU-PF. Zvokuti dai ZANU-PF yakangotora yakaita mareforms akanaka, yakangoita zvinhu zvakanaka from the beginning. Even tumapato twese twanga tisipo. But nenyaya yehumpimpindo gawo wakanga uri kumashuro. Zvakasaka kuti vanhu vazenge vakuti uyu amuka anovhura kake kapati uyu amuka. Saka nyaya dzekuti makanzwa kuti nyuka mabhuna anobva kuZANU-PF kana makanzwa kuti vachiwenga anobva kuZANU-PF kana makanzwa kuti ninga anobva kuZANU-PF mamata as long vari vese vanhu veZANU-PF ava kana kuZANU-PF kwazodi hapana munhu anogona zvese. Munhu nemunhu ane weakness yake. Makatarisa izvezvi zvandi Chamisa akanga akavhoma party yeCCC yakaparara sei? Chii chakaitika ikoko? Handiko chingodze kune vatengesi kwadai hakuna musha usina matambudziko. Saka zvinongowanika kuZANU ikoko zvinongowanika kwese. Saka time dzekubremana siyanai nadzo. We are citizens. Let's just stand together. Toita chinhu chedu takabatana. Zvokusikira vachiti ZANU, CCC, ningi ndiye akaipa. Aewa, izvozvo takazviramba. Ndo zvinhu zvatiri kupesana navanhu vakawanda izvozvo. Haizi time yehatred now. It's time to stand together togadzisa matambudziko atakatarisana nawo. Tovaka nyika imwe chete ine mufaro. Izere nemufaro. Iri dictator iri riri kupa vanhu mari, riri kudi mari iri kupiwa iyi ndeyedu, muri kuzviziva. So aiwa, Mwari akuitire zvakanaka mangwananani. Ndati nditaure chete.